moyo azidi kutambane moyo komborera iwo baba komborera iwo. Hello guys, my name is Chipo Muchegwa. Chakachaya this Sunday 15 December pa the grill shake pa Inkomo 10 of Inkomo kubana 2 o'clock masikati kusvika hameno. Chipo Muchegwa anenge ari pa the grill shake yetimbe tiri pamwechete guys, kunge kuna First Farai, inini Chipo Muchegwa ndinenge ndiripo. Inini ali ya Mwanambo First Farai ndina Chipo kamusikana kamozi yakanoimba zvinodadisa kaya. Tiringa chifadza vanhu ipapo pachimwiwa nokugochwa ngoma tichibharura munondiziva. Chipo tipeiwo mine tariro bona mine tariro nekuti zvitingananiso isu